Ah, ndine nyaya ndinayo bana. Pane zvandisiri kunzwisisa, ndiri kuti ndibvunze. Varomeka, kunyangwe mabasa tinofana kusheyana. Pamba chaipa ndonzi aripo nhasi ane maplace, nhasi ari kubika. Baba vanotoziva kuti vanoshanda kubva apa kusvika apa, mai vashanda kubva apa kusvika apa. Nevanhu panyikawo zvatiri kusheyaniswa nezvatiri. Nyaya ndinayo ndeiyi. Kune vanhu vanonamata. Kune vanhu vanonamata. Koita isusu tisinganamati. Kana ndichiti kunamata zvirevi kuti handinamati. Ndinogona kuti chinamata kuvadzimu vangu. Ndikataura nyaya yekunamata vazhinji tinofunga Mwari chete. Asi kuvadzimu vangu kunonamatwawo zvine vadzimu vangu vanosvitora vachizviendesa kuna Mwari vari kudenga. Asi pachivanhu chedu isu tinenge tichipira kwose tanoda kukereka. Ndinoziva kuti vanopira dzimwe dzenguva vanosvidzira kuti mudzimu nemashave hazvina kunaka zvinorurama. Shoko rangu riri kuti haisi nyaya yekunamata, inyaya yekuti vamwe nevamwe ngavatambire kwavo. Ko isuwo toita zvipi? Hakuna asingazvizivi kuti munhu anoda kuchechi. Slogan ndiye kuti pasine chivi. Vanoti kana tichinge tatadza tinotongwa naMwari, kana kuchechi cheko vakaenda vanopupura, kureva kuti hakusi kubasa kwavo, afani kuita. Zvinonyadzisa kuti mutende aoneka achiita upombwe nevana vesangano kana kuti nenyika, vanoti warasika zvauri kuita asizve kwako. Asi kana ari muhedhena kanonga achiita chipombwe anoti kubasa kwavo, nekuti kana kwaanopupura hapana, nekuti hazvitonyadzisi kwaari nokuti kubata. Asi chakunetsa nhasi ndechekuti maKritsu kana vari kuchechi vanotaura vayembe mombwe varoi vanhu vari kuita makuhwa havana kunaka, vachanotongwa vachaita sei. Vanhu vari munyika vacho havasi kuda kutendeuka, nokuti vari kutendeuka basa kwavo. Kana kuti nguva yekutendeuka haisati yakwana, panguva yavasati vatendeuka ndo kubasa kwavo ndo divi ravo. Ndapiwa nyaya, ndapiwa ishi nevanhu vasiri kuenda kuchechi. Zvikanzi kune vanhu vari kuita wori. Ndikati ndevapi? Zvikanzi maKritsu. Sei muchidaro vanhu vasingaende kuchechi? Zvikanzi izvo maKritsu anotitukira mabasa edu kuti uroyi, kunyeya, upombwe, ruchiva, kuromba, kurova vamwe, kutsamwa, godo, shanje, uroyi, kunyeya, zvese izvo. Asi dambudziko riri kunetsa nderekuti vabva kuchechi ikoko tiri kusangana navo kumabasa ikawo. Kuchechi vanenge vachituka vachiti ndekwedu, vauya munyika vanoita mabasa edu. Ko isusuwo toita zvipi kana ivo vakuita zvese? Handizivi, ndangochikamuchidzwa. Handizivi, vari kukomplaina vasingaende kuchechi. Kwanzi yekuchechi batai kwenyu, isi tirege tiite zvedu. Kwete kuti motitukire mabasa edu, asi tozokuonai muinako. Moenda kuchechi, moita zvakanaka. Mabva ikoko moita mabasa edu. Ko isiwo tichaita zvipi? Uyezve muchatitendeutsa sei? Kureva kuti isusu tisu tiri kutendeutsa imimi nokuti muri kubata kwedu nekwenyu. Imimi kwenyu hatiendesu. Vatumira shoko kwanzi aiwa kana mada kuita chinhu chiite chimwe chete. Ndangotumirwa shoko, zvikanzisvitsawo. Ndangosvitsa sezvazviri. Ko imimi kwamuri sokutaura kwandaita vanhu muri kuti kudii? Shoko muri kurinzwa sei? Vagona here? Vatadza here? Kwai kana kuri kutadza ndekwedu, ndokusaka tichigara ikoko. Tinotiziva kuti hatina kokupupura, tamirira kutsvaka riri gehena. Ko vacho vanoti vari kudzidzisa vamwe, vabva kudzidzisa tinosangana navo kubhiya, tinosangana navo kubhawa, tinosangana navo patouchline, tinosangana navo mukuroya, tinosangana muzvigororo.